The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ndiye ari kutiisira musign language. Mukoma Givi, kwasai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yatinayo kumaraini nhasi ndeyekuti suicide. Mukoma isai mushiona mukoma. Suicide, kuzviuraya. Kuzviuraya. Ndo hurukuro yatinayo. Pfungwa iyi iri kubva pakuti zvidzidzo zvekumashure taitarisa misungo inoshandiswa naSatani kuti titadze kuuya kuna Mwari. Pamisungo iyoyo pane kuti anoita kuti ushaya hanya nekuerenga Bhaibheri, kana ungonzwa hope, kana kuwana zvimwe zvinodisturba patime inenge ichitaurwa shoko raMwari. Then takaona futi kuti iye Satani atori muurayi. Anogona kuti akatadza ikoko, anogona kukurova nehosha. Saka ndopfungwa yatoda kutangira pairi yekuti Satani muurayi. Mukoma, torai Bhaibheri. Pana Job 1, verse 13 to 19. Toda kuona zvimwe zvinoshandiswa naSatani. Job 1, verse 13. Zvino rimwe zuva vanakomana vake navanasikana vake vakati vachidya nokunwa waini paimba yomukuru wavo, nhume ikasvika kuna Jobho ikati, mombe dzakanga dzichirima nembongoro dzichichera kurutivi rwadzo. VaSabhiya vakadziwira ndokudzitora navafudziwo vakavauraya neminondo inopinza. Ini ndoganda pukunyuka ndauya kuzokuudzai. Iye wakati achataura, mumwe akasvikawo akati, moto waMwari wakabva kudenga ukapisa makwai navafudzi ukavapedza. Ini ndoganda pukunyuka ndauya kuzokuudzai. Iye wakati achataura, mumwe akasvikawo akati, vaKadheya vakaita mapoka matatu, vakawira makamera vakaatora, navafudziwo vakavauraya neminondo inopinza. Ini ndoganda pukunyuka ndauya kuzokuudzai. Iye wakati achataura, mumwe akasvikawo akati, vanakomana venyu navanasikana venyu vakanga vachidya nokunwa waini mumba momukuru wavo. Dutu guru ndokubva kurutivi rwerenje ndokurova pamakona mana eimba, iyo ikawira pamusoro pavana vakafa. Ini ndoganda pukunyuka ndauya kuzokuudzai. Right. Zvii zvashandiswa naSatani kuparadza pfuma yaJob? Pashandiswa mbavha, hondo, pakashandiswa natural disaster. Right. Panzi mheni futi. Ndo kunzi moto waMwari wabva kudenga, imheni. Right. Pakauya mastorm, dutu. Right. Zvese izvozvo. Saka paanoshandisa zvinhu izvi, pfungwa yake mukoma dai tati nenguva taiverenga kuna John chapter 8 verse 44. Satani muurayi. Agara muurayi. Anouraya. Paanouraya pfungwa yake yakanyanya kuti dai vanhu vafa vasina kuuya kuna Mwari. Rufu rutange vasati vanzwa shoko raMwari. Alright. Saka kufa kwemunhu asati anzwa shoko kwaari advantage. Itora advantage. In fact, ndo zvaari kutonyanya kurwisa izvozvo. But muchiona zvinhu zvamaverenga manatural disaster yamukoma, mheni, mafloods, dutu remhepo zvinoparadza zviri kuwedzera mazuva ano. Reason ndeye inzwai pana zvakazarurwa 12 vhesi ya 12. Zvakazarurwa 12 pavhesi ya 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo yeminyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo.
nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Saka zviri kuita zvichiwedzerwa mazuva ano because Satan akatsamwa ari kuziva kuti time yake yapera. Saka loss of life yatiri kusangana nayo macommunities, tichitarisa maverengero ataita kuna Job, inoratidza kuti iri kukonzerwa naSatani ndiye muurayi. But imwe loss of life iri kuitika futi kumaraini mukoma, iri kukonzerwa naSatani, but asingashandise mafloods, kana champupuri, kana maaccident, kana mbavha, kana mhondi. Ari kushandisa suicide. Ndopane chidzidzo chedu ipapo. Kuti kwese kuuraya. Saka izvo zvimwe izvo tazviona izvo. But chimwe chaanoshandisa, but chinonetsa kuti vanhu vakurumidze vachiona, kuzviuraya. Kuzviuraya tiri kuti mukoma, suicide. Kuti munhu anogona kupfudza upenyu hwake iye pachake. Exactly. Kuna Satani futi itori advantage. Iyoyo. Saka muri kuti imimi munhu paanosvika pakuzviuraya, ipfungwa inenge yabva kuna Satani. Ndo kwakananga chidzidzo chedu. Muchaona patinoti fambeka, hatigone kuisa pfungwa iyoyo kuna Mwari. Hazviite zvachose. Hazvizokwana kwenguva. Haitombokwane kuna Mwari. Ndaitarisa pamasurvey anoitwa pasi rineri. Pane rimwe bazi rinoona zvevanhu vama-adults kuAmerica. Raida kungotsvaga kuona kuti zviya zvinana stress, distress, kuti munhu ari kushushikana zvakadii mupfungwa. Rakaburitsa maresults muna 2022 ekuti 4% of all adults in America vakatombofunga kuzviuraya. 4% kureva kuti pavanhu 100 vega vega. Right. Pane 4 vanotomboshanyirwa nepfungwa dzekuti dai ndazviuraya. Handizozive kuno kwatiri, but kuAmerica vanhu 4%. Pfungwa yekuzviuraya inotomboshanya. Saka neuwandu huri muAmerica mukoma, 4% iya inotipa about 15 million. Between 15 to 20 million ndo 4%. Saka chindiudza imimi kuti kuri kwekuti 4% havaita pfungwa idzi, vobva vazongofunga kuti gandife. Tiri kutaura zveabout 15 million vanhu pagore. Iwe kana uchiti 15 million iri kupodza yaita population yeZimbabwe yese. Saka ndiri kutoti kamwe kaarea Satani kaari toti kuripa, toti kudikana kaari kukohwa nako. Kaari kukohwa nako. Saka zvikonzero zvinogona kuita kuti munhu azviuraye ndezvipi mukoma. Ndanyora panapa palist randinaro. Ndichingotarisa zvinoitika kumaraini. Chekutanga, zvikwereti nenhamo. Zvikwereti kuti ndati debt and economic failures. Okuti munhu anenge awandirwa nezvikwereti. Right. Oti kufa kuri nani? Pari kuzvibhadhara. Then sexual abuse. Kubatwa chibharo. Domestic violence. Kushungurudzana nekurovana mudzimba umo. Imwe yacho bullying. Bullying tingaiti chini chisho. Bullying. Munhu anenge achiharaswa achirohwa nevamwe zvinowanzoitika kuchikoroka. Zvinowanzoitika izvozvo. Vakuru vanenge vachishungurudza nekurova tufana. Zvinotokonzera kuti munhu afunge kuzviuraya. Then tine use yemadrugs, abuse yemadrugs. Okay, kushandisa zvinodhaka. Right. Then chimwe chinogona kutoita kuti munhu afunge kuzviuraya chronic pain, marwadza akanyanya akauya pamunhu, munhu anogona kuti kufa kuri nani. Then ndinaya ndati social isolation. Mungati chiine short. Social isolation yekuti munhu kushayiwa shamwari kawo, kushayiwa vepedyo vaunogona kuwadzana navo. Very good. Then terminal illness. Iwo munhu kutorwara zvekunofa wozviuraya futi. Unenge uchitoziva kuti karwarira akanda kunofa, zvinotokonzera izvozvo. Then loss of a loved one. Warasikirwa nemudikani wako. Very good. Miscarriage. Ivi kupfukudzika kwepamuviri. Kukagona kuteedzana. Mai vacho vanogona kutofunga kuti beta ndife. Then tanyora yekuti ndanyora kuti loss of important relationship. Kurasikirwa tingati ukama hwakauya hwepedyo kana ukapfukudzika. Tikuti warambwa nemurume. Kana nemukomana. Kana nemusikana. Then imwe yandinoona inenge iri common kuno kwatinogara kucontinent yedu nei. Kutya kuenda mujeri.
unopara mhosva asi uchitya kuenda mujeri. Very good. Zvinogona kukonzera. Saka iye zvino izvi mukoma ngatikasike tione maexample mubhaibheri kuti nyaya iyi irimo here mubhaibheri yekuzviuraya. Endai pana 1 Samuel 31 verse 3 to 6. Samueri wokutanga 31 pavhesi ya3. Sauro akakurirwa kwazvo pakurwa, vafuri vouta vakamubata, akatambudzika kwazvo nokuda kwavafuri vouta. Ipapo Sauro akati kuno waibata nhumbi dzake dzokurwa nadzo, vhomora munondo wako undibaye nawo, kuti ava vasina kudzingiswa varege kusvika vandibaye nokundidadira. Asi mubati wenhumbi dzake dzokurwa nadzo wakaramba, nokuti wakanga achitya kwazvo. Naizvozvo Sauro akatora munondo wake akazviwisira pauri. Zvino mubati wenhumbi dzake dzokurwa nadzo wakati achiona kuti Sauro wafa, naiye akazviwisira pamunondo wakewo akafa pamwe chete naye. Right. Ndiani azviuraya apa mngoma? Mambo Sauro. Right. Toda pfungwa yekuti ndimambo. Alright. Vazviuraya sei? Kuzvibaya nemunondo. Vazvibaya nemunondo. Vazvibayirei nemunondo? Apa vanga vakurirwa kapakurwa. Saka vakutya kuti ndikabatwa nemaoko vanhu ava pane tocha dzinoitwa muhondo kadzi. Akati zviri nani ndifana. Murikuona here kuti zvinogona kuda kufanana nemunhu apara mhosva. Ari kuziva kuti mapurisa amugodza. Saka unongoitoziva kuti mhosva yangu handingonovharirwe. Pane zvandogona kumboitwa. Saka unongoti kufa kuri nani. Ipfungwa yatiri kuona. Saka zvatodaita mngoma pamaexample mamwe matatu toda kuona kuti ndiani adaro, azviuraya sei, chikonzero chii. Saka patati ndimambo aona kuti ramangwana harina kuita mushe ndototywa, aita zvekuzvibaya. Hatinzwei pane mumwe 2 Samuel 17 verse 23. 2 Samuel 17 verse 23. Vhesi ya23. Yes. Zvino Aitoferi wakati achiona kuti vakanga vasine hanya nezano rake, akaisa chigaro pamusoro pembongoro yake, akasimuka akaenda kumba kwake kuguta rake, akarayira vose veimba yake, akazvisungirira akafa, akavigwa mubwiro bwababa vake. Ndiani azvisungirira? Aitoferi. Aitoferi aive chii Aitoferi? Pavara rechirungu vachanda kuti advisor. Anga akatidzidzei aine pfungwa dzakatesva. Saka musuyu pfungwa dzake hadzina kugashirwa padare ravakaita. Ndobva zvamubhohwa kuti pfungwa yavatora itatokundwa. Saka munhu ngatimuti nhasi ndiprofesa. Vazviuraya vashandisa method ipi? Akazvisungirira. Very good. Handei pane imwe example 1 Kings 16 verse 18. Madzimambo ekutanga 16 vhesi ya18. Right. Zvino Zimuri wakati achiona kuti guta rakundwa, akapinda munhare paimba yamambo, akapisira imba yamambo pamusoro pake akafa. Zimuri aive mambo, ndivo vakatanga kutonga kusati kwauya naAhabhu. Paakaona kuti hondo ine handichakunde, kwakupinda mumanshoni yake, kwakutungidza moto ndobva afa. Hatione imwe enzaniso yokupedzisira Matthew 27 verse 3 to 5. Mateo 27 pavhesi ya3. Yes. Zvino Judhasi uyo wakamupandukira wakati achiona kuti watongerwa kufa, ndokuzvidya mwoyo, akadzosera masirivheri aya ana 30 kuvaprista vakuru navakuru, achiti, ndatadza ndapandukira ropa risine mhosva. Vakati, tine mhaka iko nazvo, imhaka yako. Akakandira pasi masirivheri mutemberi, akabva akaenda ndokuzvisungirira. Ndewekuchechi uyu. Anga ari treasure. Aita kuzvisungirira. Saka taona Sauro azvibaya nebanga ndimambo. Ndobva taona Aitoferi azvisungirira anga ari profesa. Ndobva taona Zimuri ari mambo atungidza manshoni yake. Ndobva taona Judhasi aita zvechechi azvisungirira. Chidzidzo chedu chiri kuti suicide. Ngatirambei tiri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Apo pasara vera ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Nichamziva mponesi apo achazouya, iye anondigashira kumusha.
nichamziwa, hapo ndichazomira naye, nichamziwa, nemanzanzi mumaoko ake, tichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kumkudza ngerudo roremutsa, anondigadzira musha kumusoro. Nichamziwa, hapo ndichazomira naye, nichamziwa, nemanzanzi mumaoko ake, ndinotondera avo vadikani vakafa, kuti nerufu tapatsana navo. Apo Jesu ouya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. tiriko kumaraini, hurukuro iri kuti suicide, kuzviuraya. Ngoma, taona mhando dzataona mubhaibheri dzekuzviuraya. Maona dzipi Ngoma? Pane kuzvibaya nebanga. Right. Ndouri kunzi munondo apa. Kuzvibaya nebanga uku. Dai ari nhasi kugona kuzvipfura nepfuti. Right. Paita kuzvisungirira. Right. Taonazve kuzvipisira mumba. Kutungidza imba yesotsva. Kuti zviri kuitwa, vamwe vacho vari kuzviita madzimambo, vamwe vanhu vakafunda, vane uchenjeri pakutaura. Saka chinhu chandinoda kuti maybe vateereri vakasike kubata, ukaverenga bhaibheri rese uchitsvaga vakazvisungirira, vanogona kusapfuura 10 uchingotsvaga. Handitika kutoratidza kuti vashoma vakadaro. Saka zvinotonongedza kuti pfungwa ina Mwari ndeyekuti hachizi chinhu chiri kukurudzirwa. Kuzongonyorwa uko kungotowo zvakaitika. Tikatarisa vasina kuzvisungirira vemubhaibheri nevakazvisungirira, vakazvisungirira vashoma vakazviuraya. Kuratidza kuti pfungwa ina Mwari haisi yekuti tiende ikoko. But ngatichibatsirana Ngoma tiri kumaraini, because mareasons acho anotobatika ari kuita kuti vanhu vazviuraye. Toda kuti tichishandisa bhaibheri titaure nevanhu vari kumaraini, kuti vazive kuti zvavari kufunga kuti zvikonzero zvinobatika, pane pfungwa inobuda mubhaibheri inogona kutoita kuti vasiyane nepfungwa yacho. Uri kuti iwewe vanhu pavanozosvika pakufunga kuzviuraya, pane chiri kuvasunda kudaro. Right. Saka bhaibheri rinotiisira pachena kuti nyangwe chiripo, asi chinofanira kurasirwa kure. Chofanira kurasirwa kure. Handei kumaraini panyaya yezvikwereti nekutotambura chaiko, basa riri kunetsa, hazvisi kumboita zvakanaka, zviri kutambura chaiko kusvika pakushaya chekudya. Zvikwereti zvakadai so newe. Inzwai pana Luke 21 verse 25. Luka 21 verse 25. Zviratidzo zvichavapo pazuva napamwedzi napanyeredzi napanyika, urombo hwavanhu vachikanganiswa nokutendera kwegungwa namafungu. Verse 26. Vanhu vachapera nokutya nokutarira zvinowira nyika, nokuti masimba okudenga achadengenyeka. Saka bhaibheri riri kuti mumazuva ano ekupedzisira chimwe chinhu chinenge chiri so common pasi rese, urombo hwevanhu. Chirungu chinonoti distress of nations. Riri kutoti vanhu vanenge vachikanganisika, usiri shuwa kuti mangwana uchadii. Saka nabhaibheri riri kupa picture iyoyo yekuti ndo zviri pasi rese mumazuva ano ekupedzisira. Ngoma chitaura ine munhu ari kufunga kuti kutambura ireason yekuzviuraya. Ndakubata here. Taura iti. Kuti bhaibheri raisa pachena. Zvinhu zvakatotaurwa naJesu. Kuti kana nyika yakunoguma, pane zvinhu zvichawanda panyika. Right. Zvinoti urombo. Right. Nekutambudzika. Kureva kuti pfuma chaiyo ichatadza kubatanidzika. Very good. Saka
kana munhu watambura nekuva murombo hachizi chikonzero chaunofanira kuzviurayira ndachakataurwa kuti chinenge chakatekeshera pasi rese. Very good. Ndo pfungwa iri kutobuda ipapapa. Handei next mukoma. Pane vafana vekuti kana achitwa bullying kuchikoro achingorohwa nevamwe akada kutsanangura kumbobvunza ude chikoro iwe achingonzaro yeti kuchikoro kwacho hakusi kuita vamwe vanomurova vanenge vachingomukika. Kune tuvana tunozvisungirira unzwa kuti muclassroom 4B muclass 4B muya mune mwana azvisungirira pabhimu. Turi zvakuitika izvi nezvi. But mukatsvaga nyaya yacho iri kubva pabullying nenyaya dzekurowana even mudzimba unozoona kuti mumwe murume anogona kungozvisungirira because hazvitauri kuti ndogara nchirohwa nemukadzi. Nyaya yekungorohwa iyi inodhiservera kuti munhu azviuraye. John 19 verse 1. John 19 verse 1. Yes. Zvino Pilato akatora Jesu akamurovesa. Ndijesu. Jesu akakwaturwa ngoma. Ndoda kushandisa vara iroro kuti zvitsimbidzire kuti paari kunzi akaroveswa haasi kungonzi akanzi rovai mukomana uyu. Paitwa nemasoja akatrenerwa nyaya idzodzo dzekurova. Saka point yatiri kungotaura mudikani ndeyekuti kuri kwekuti ndo zviri kutoitika kumba kwenyu kuti murume anokurova uri kuitwa bullying uri kugara uchingoitwa kakushungurudzwa kane kurovana kayake. Jesu akapindana nazvo. Hazvina kutanga newe ndo zvatiri kutaura. Saka muri kuti mimi munhu ngaarege kuzviuraya ndazvamuwira ngaazive kuti zviwira vanhu. Thank you. Ndo pane point yedu. Handei pana mapisarema 22 verse 1 na 2. Mapisarema 22 pavhesi ya 1. Right. Mwari wangu mandisiyireiko? Munomirireiko kure pakundibatsira napamashoko okugomba kwangu? Mwari wangu ndinodana masikati asi hamupinduri, nousiku asi handiwani zororo. Muri kuona kuti munhu ari kurwadziwa uyu. Imwe itori solution mukomaka. Patinosaya nepaini nezvinoshungurudza kumbotry kutoenda una Mwari mukoma. Ndo pfungwa iri kubuda apa kuti Mwari vanonzwa. Ndaona sekunge vhesirira riri kutotaura kuti vanhu vari kushupika zveishuwa. But pfungwa yawazobuda naye yekuti uyu ari kutidzidzisa kuti kana washupika dana kuna Mwari. Zviri kuita munyoro. Mukoma, chinonetsa inini. Munhu unofanira kuzogona kupfugama kunamata because wakuenda kuchechi. Ndoda kuti mutaure netimu riri kumaraini. Because kumaraini kune timu risingaende kuchechi zvekuti vanofunga kuti saka hapana room for them to pray. Alright. Pfungwa iri kubuda pamuri kutaura ndeyekuti uchiri kumba usati wasvika kuchechi, usati watanga kuenda kuchechi, itotanga kudana kuna Mwari. Munoza kuna vanhu vanondichaira nharonzwa mufundisi ndibatirewo muteuro ndinamatireiwo. Wobva kuti munobata muri kupi? Wonzwa saka ndatokufonera handina kwandati ndakuenda. Saka pfungwa yaanenge ainayo ari kufunga kuti hazvigashirike pamberi paMwari kuti ataure kuna Mwari akanzikwa. Yeti pain yapindana neuyu ari kuti Mwari idi ndinzwei. Ngatidzidzirei kunamata ana bamuni tiri kumaraini ikoko. Pazvinorwadza zvinotipa simba rekubvisa pfungwa yekuzviuraya. Handei pamberi mukoma mapisarema 68 verse 5 to 6. Tiedze kubatsirana neMwari kuti pastor ezvinezvi sisi vangu andaiti ndo vega vakashayika. Mama wedu akashaya, hatina kumbobvira takaudzwa baba vedu, handina hama. What's the point of living? Ndaakufa hangu. Inzwai mapisarema 68 verse 5 to 6. Mapisarema 68 pavhesi ya 5. Baba venherera nomutongi wemhosva dzeshirikadzi ndiye Mwari paugaro hwake utsvene. Vakanga vari voga, Mwari unovagarisa pamhuri. Unobudisira vasungwa kumufaro, asi vanomumukira vanogara panyika yakaoma. Mwari ndiMwari wenherera, ndiMwari wechirikadzi. Hanzi vaya vari vega, God is able to give them a family. Pfungwa iripo ndeyekuti Mwari aritori concerned nenyaya idzodzo. Kutoratidza kuti Mwari ari kudenga anotozviongorora kuti uyu asare ega uyu nebrother yake ende brother yacho payakaenda kuBotswana haichafoni. Mwari anotozakakushungurudzika kazvinokonzera. Saka
advice kuenda kuna Mwari akadai. Ndo pfungwa yandiri kuona ipapapa. Right. Saka panapa pari kutovhurwa ndokuti chero uri nherera, chero uri kushungurudzika, right, Mwari anocherechedza vanhu vakaita sewe. Anocherechedza vanhu vakaita. Kukana wafirwa nemudikana ari padhuze. John 11 verse 33 to 35. Okay. Tiri kumaraini vavadikani. Pfungwa iripo ndeyekuti mushoko raMwari zvikonzero zviya zvinoita kuti tifunge kuda kuzviuraya kuna Mwari hazvisi justifiable, nekuti pane shoko raMwari rinogona kutibatsira in every situation. John 11 pa 33. Yes. Zvino Jesu wakati achimuvona achichema, vaJudha vakanga vauya naye vachichemavo, akafa neshungu mumweya akatambudzika. Akati, mamuise piko? Vakati kwaari, Ishe, uyai muone. Jesu akachema misodzi. Right. Ndiani anga afa ngoma? Ndirazaro. Ndirazaro. Jesu akabuda misodzi. Ndopfungwa yandoda kuti muoneyo kuti kufirwa newo padhuze hachizi chinhu chiri foreign kuna Jesu. Because Jesu chaakatoitironza amborarama mukoma. But tichiziva kuti nyaya homba ari kufanira kufira nyika. Kakurarama kaya aida kuti aidentify nesu. Kakufirwa kaya isaine mawedzi kuti Jesu akauira kuzofanana nesu. Yes. Kuti zvatinopfuura nemazviri iye apfuurewo nemazviri sezvatinongoita. Imwe pfungwa inogona kuuyisa kuzviuraya mukoma chitema. Okay. Ndoda kupa example yechitema cheupombwe. Tomboti ndiri mukomana ane 28 years. Ndine musikana wandoda kutochata naye ndakanobvisa pfuma. Handitika? But ndisati ndabvisa pfuma pamwe ndaita upombwe naye. Ndobva ndaita futi vamwe vasikana 2. Vasiri uyu wandoda kuchata naye vandaitisa futi pamiri. Vobva vanditizira vari 2. Kwana tete kwemusikana ndozikana. But pazvaitika zvese izvozvi, mari yandaitisa zvakaipa zvese ndaiba futi kubasa. Hanimukona zvaita chite. Munoziva kuti pakadaro munhu anogona kuti gandife. Anotanga kufunga kuti ndofesana sei neuyu wandoda kuchata naye. Kuhana tete vake. Kubaba wangu nasekuru vandakaenda tichinorora vonzwa kuti kuna vamwe vatizira vavasingazivi. Kubasa. Saka chitema chega chinogona kutongokuudza kuti shawanyanya. Nekuti mimi chitema chinokuunganidzira zvinhu zvekuti pfungwa inozongoya ndeyekuti kuti utopa buda kutofa. Chitema chinotokuudza chega kuti shamari ifa iwe. Inzwai Mapisarema 69 verse 1 to 3. Toda kuti tipendere chidzidzo ichi. Mapisarema 69 pa verse 1. Ndiponesei Mwari, nokuti mvura zhinji yasvikira pamweya wangu. Ndinonyura munhope yakadzika pasina pokumira. Ndasvika pamvura zhinji yakadzika pandinofukidzwa nenzizi. Ndaneta nokuchema kwangu, huro dzangu dzaoma, meso angu anovava nokurindira Mwari wangu. Chitema chamutambudza ichi. First point, pfungwa dzekuti beta ndipfuure sadzauya munhu ngauye kuna Mwari. Sei Bhaibheri riri kuda kuramba richingodzirira vanhu vasazviuraya. Exodus 20 verse ya 13. Exodus 20 pa verse 13. Yes. Usauraya. Ndo pfungwa iri kubuda mubhaibheri. Toda kutendai vateereri. Hurukuro yedu yengeri yekuti suicide. Pfungwa iyi yekuzviuraya haisi muzano raMwari. Tiri kumaraini maremerwa adikani muine zviri kushungurudza. Suicide is not an option. Mukoma, ndokumbira kuti pataakupa vateereri nhamba tite vanhu vari kuti pastor ndazvinzwa. Patototaura dai kune mumwe angaitofunga izvozvo izvi. Aigone kusenda message kuti shuwa ndatodzoka. Dzokai kuna Mwari. Phone number dzamunoshandisa kuti muwane malinks ekupinda mumawhatsapp groups ndodzandakudeedzera. 0717 091 615. 0717 091 615 kana kuti 077 590 9095. 0775 909095. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino, the second coming of Christ. Tungamire mukati mezviedzo
mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikeje ndimwimo otungamirete tenzidi etungamire semwana awonyara tamu ungayara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwenyanga tenzidi etungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwimoti inokuotungamira